Right. Aluta continua. Muriya Zimbabwe radzoka zvekare. I was on my own and then pane zvanga zvichimboitika. Asapa I'm back pachivhitivhiti but ndangodzoswa ne1 munhu angouya achingoti www. Munhu mutapa zim. Ladies and gentlemen, allow me to welcome Timothy Chiminya here on your favorite channel, Kulian TV. But muchange muchizoona flyer richange richiita richibudikira whilst he's talking to us panapa. Flyer roro ndere company inonzi Education Research, iyo inova company inoregistera vanhu macompanies muno muSouth Africa, especially vanhu vasina work permits nema study permits. Saka kana usina work permit kana study permit, don't worry, Education Research is here for you kuti inge ichikubatsira. Saka tiri kuti no work permit, no problem, because Education Research is the solution. Regezaite vatangonzwa vakuru vavo zvavari kutaura. Namba musazochika muchadzinge muchizitora pa screen, and I know a lot of you guys have been asking tozikwanisa kudzibata sei even number dzakuliend dzacho, because vazhinji mune zvakawanda zvekutaura. Don't worry, number ndidzodzi ndoziziva kuti macourse mamwe anga ari kuningina, ndaona macourse anga akazara, muchatoregerwa nekusaningina but ndicharitena every call. But kana unga usati wafona, kana unga uchiplana kufona, kana unga uchizoronga uda kuzopindawo pachivhitivhiti kana pachirongwa, or if you have something you want to say, do not hesitate. King, ndanga ndakutotaurisa panapa. Torai microphone, muite the needful. Aya ndisi kuda zvepamuromo zvangu. Hande tinzwe. Maswera sei, masikatano, maswera sei. Mukana wangu mukuru kutaura ndichicherechedza magamba edu akatifira saEmbara munhu mutapa. Ndinoziva chose vana mujibha, vabereki vose, vana mai nana baba nemagamba edu akatifira. Nhasi ndiro zuva ratiri kucherechedza magamba edu akafira kumasango, magamba edu akafira kunyadzonya, magamba edu akafira pagorongoza, magamba edu akafira kuZambia, magamba edu akafira muno. Magamba edu ari kufa nanhasi. Vauya vazogadzira nhaka yevana vevanhu vatema, nyika yedu yechivavarire, nyika yeZimbabwe. Ndine urombo zvikuru nenyika yedu yeZimbabwe. Ndine urombo zvikuru nenyika yedu yeZimbabwe, nekuda kwekurasikirwa kwatakaitwa nemagamba edu tisingakanganwi, vavo vakazouya vachitungamira nyika ino, vana Comrade Robert Mugabe, vana Herbert Chitepo, vana Josiah Magamba Tongogara, vana Comrade Zvinavashe, vana Vice President Muzenda, vana Kangai Mbeukurima Kwaramba, vana Comrade General Mujuru, vose ivavo magamba tinovarangarira muzuva ranhasi. Hongu, nyaya iyi inyaya isina kuzoturwa, uye inyaya inoda kuturwa, ichaturwa musi wa10 December 2026 kubuyera kugomora Muringa. Ndinoda kucherechedzai imi masoja vanhasi, ndichicherechedza kuchengetedza kwamunoita government yedu, ndichicherechedza kuchengetedza kwamunoita nyika yedu, ndichicherechedza maovheti edu vakarwa vakadzoka, vakakunda vakadzoka, vakaita privilege yekuva vapenyu pairwisana vachena nevatema, vakaita privilege vakadzoka vakanzwisisa kuti takanga taenda, vakanga vakazvipira, nevabereki vaibikira magandanga. Nekuti ini kana ndichitarisa ndinoona kuti vanhu vose vakarwa hondo vakanga vangori munyika, nekuti vamwe
vamwe havo vakanga vari kusaidhi remauxilian, vamwe vakanga vari kusaidhi revatengesi, vamwe vari kusaidhiwo revanhu vatema, vamwe vari kusaidhiwo revarungu. Izvozvo zvaitowanikwa nekuti tichicherechedza vananyati vakatengesa panyadzonya, vakanga vakatengesa vanhu vakaita kuti zvinhu zvisafambe zvakanaka mukati memakomrades edu. Ndichicherechedza makomrades edu arere pachimoyo, ndichicherechedza makomrades edu arere pagorongosa, ndichicherechedza makomrades edu akarara kumamisha nemakomo aakarara, ndichicherechedza mabhesi ose akanga achirwiwa, ndichicherechedza vanhu vakafa panguva iyi. Inguva yakanga isina kumira zvakanaka, inguva yakanga ichisiririsa, asi ndichitendazve midzimu yaitungamira, ndichitenda makudo aiti kana akaona vanhu aimhanya achienda kusina vanhu zvapungu zvedu zvaiuya zvichipangudza zvichiudza vanhu kuti munofanira kuenda. So ndicherechedza zvapungu zvaidonhedza hirikopta iri midzimu yedu. Ndinoda kuicherechedza zvakanyanya. Nhasi unoyu tasvika zuva rekuti tinyatsokucherechedza kupinda nemwoyo kwatakaita nyika ichitorwa kuvana vavanhu vatema. Zvino inini saEmbara Mwene Mutapa ndinoda kuti ndikutaurirei kubva nhasi kuti muzvizive. Ndakacherechedza Zimbabwe in writing ichiri Rhodesia, nekuti ukaenda kumatitle deeds achiri kutaura nyaya yeRhodesia, haasi kutaura nyaya yeZimbabwe yekuti Harare. Ukaenda kutitle deed rakanzi Harare unoona rakanzi Salisbury, ukaenda title deed rakanzi Kadomo unoona rakanzi Gatoma. Saka ndo nyaya yasara yekuti tigadzirise kuti nyika idzoke kwatiri isusu sevanhu vatema, tiitore zvachose, nekuti pane dzimwe nzira tichicherechedzawo Reserve Bank edu achiri kuindiketa kuNew York, haasati amboindiketa kuzimbabweans. Ndichicherechedza mabuilding ese, ndinotenda zvikuru nevakavaka Parliament of Zimbabwe yavapo iyi, ndichicherechedza hurumende yedu. Asi Parliament of Zimbabwe yakatotanga panguva yavaMugabe, haina kungotanga zvinhu zvanga zviri mupurani zvazoimplementwa panguva yavaMnangagwa. Saka ndiri kutaura nhau iyi kuti vanhu vanyatsokuziva pane rifa redu. Maminerals edu ari muno muZimbabwe nemawandiro akaita i61, asi pamaminerals ipapo ndinoda kuti utungamiriri huripo hweadministration, tine goridhe rakaenda rakabuda manje ratakaona rakaita matani nematani rakabva pamasvingo rinoita tiriyoni 1 something trillion. Saka tikacherechedza isu muno muZimbabwe tiri 20 million, toda kuti munhu ega ange achiwana miriyoni yake. Saka ndiri kuti imi administration makaita kuti makatambira goridhe iroro mukaenda mukanoritengesa, uyai mupe mwana wega miriyoni. Ende tinoda kuti mari yedu iyi inge iri mari yakasimba. Kana musina kudaro muri mbavha. Kana munhu ega pa 15 million dzisida kuwana miriyoni, munenge matoba, munokodzera yekuti mubviswe ipapo painde vanhu vasingabi. Ini Mwene Mutapa ndazvitaura, ndakazvimiririra. Saka miriyoni tiri kuida kumwana wega ari muno muZimbabwe. Pamatombo akabuda kudunhu raChief Charumbira rakaenda akanotengeswa 1.5 trillion. Saka izvozvo inini semwana weZimbabwe saEmbara munhu Mutapa
ndiri kuti munhu wega wega anofanira kuwana miriyoni rake. Hamene kuti muchamisira mufoni here, hamene kuti asi anofanira kuwana miriyoni US$, zvichireva izvo kuti munenge mapedza kubhajeta mari yekuti marodzi agadzirwe, zvinhu zvese zvigadzirwe nokuti mari yacho yavapo. Izvozvo mukasazviita ndo patotangira kuti aiwa administration yedu iri kuba. Mese makadaro muparliamendi nemakanzera, maprezidendi, tinenge takuti aiwa makuba, makufanirwa kuti munge muchitiudza kuti 1 trillion something yakaindepi. Saka inisa Embara munhu Mutapa ndiri kuzvitaura panhasi pazuva remagamba kuti aiwa magamba edu tiri kukuitirai musi wa10 December tichange tiine kudare rokuturwa kwenyika, nyika ichiturwa kuna Mono Mutapa. Mono Mutapa muyera moyo, bvuma varanda, varozvi vakuru, vakadzi vachidya vomene. Inborn Timothy Chiminya, Embara mwene Mutapa we-Southern Africa yose. Ndinotenda nekugamushira zvukoshwa wakayera kudai. Ma-security force edu ndinozviona basa muri kuita, vose vari kumahospital, vari kupi munyika. Aiwa ndokurudzirai kuti basa rirambe rakatsva. Asi ndiri kukurudzira kuti miriyoni tiri kuida. Iyoyo mari iyoyo tiri kuida kuti iinde kumaZimbabwe, maZimbabwe edu asava nenhamo. Vabereki vedu vari kumamisha, vari papi nepapi, chero kunyangwe neari muHarare anongori nechitupa cheZimbabwe anokodzere kutambiriswa mari iyoyo, nekuti imari yakabuda iri kuzikanwa nemunhu wese. Saka tichatarisira miriyoni kubva kuadministration yedu, kugood government yeadministration yedu. Ndinotenda inisa Embara munhu Mutapa. Right, chimwe chandotoda kuzivisa mese muri yeZimbabwe, ndanga ndichitika kune vari kuda zvekuadvertise mabusinesses avo, haikona kuhesitata kundibata inini panhamba dzangu dzepakuliendidzi, motaura neni toadvertise mabusiness enyu pachivhitivhiti panhamba. Nditi manumbers handiti munenge muchingoona, action handiti munenge muchingoiona, the rest is history baba. And to those who want to partner with us, kupartner kwakasiyana siyana, mwana kuti aiwa inini chamari ndikechiti ndinoda zvekutaura zingaiti rakazarirwa, saka ndoda kupota niita se ndichiuya ndichipaumba unouya, feel free to contact me as long as uchitaura zvinhu zvinenge zvichienderana nemaprograms atinenge tichingoita zvese izvozvo. We are open for all those things. Namba dzeCoolian TV ndidzodzo, movement maiona, action maiona, unozodei.